Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine mbinga yangu, saka mbinga yangu iyi iyo ine nyoka. Akazondiratidza nyoka yake ishato. Nyoka iyoyo pati dzimwe nguva inombopota ichishanduka yoita cobra kana kuti black mamba. Inowanzokushanduka kuita cobra kana kuti black mamba kana kuri kunzi inenge ichifanira kuti inge ichienda mudzimba dzevavakidzani ichinotsvakawo zvokudya zvakaita semakonzo nezvimwewo zvakasiyana. Saka kuti inge ichizofamba yakaita kunge shato zvinoti netsei, asi kana iri cobra inokwanisa kutopinda mumba memunhu yotogara kunyange muwadhropu. Akatombondudza kuti pamba pemuvakidzani wake yakatombopindamo ikagaramo imomo iri muwadhropu. Yaizobuda uri usiku yobva yachizotanga kutsvaka makonzo. Anoti iye izvi inowanzokuzviita kana kuri kunzi akambobuda kana munyika kana ikazonzwawo nzara, but anogara achingoiurayira huku youya yonanzva ropa, zvekare inonwa mukaka. But ameno kana chiri chokwadi akati anofanira kuti agare achidanana mukadzi uyo anenge achiyamwisa, in which I accepted everything. Ndikazviziva hangu kuti since I am the main side chick plus kuna kulezi vanogarawo somewhere else out of the country, saka iye anofanira kuti ange achidanana nemukadzi uyo anenge achiyamwisa nyoka iyi paya panenge pachinwa mwana, naiyo inouya yobva yatanga kusvetawo mazamu ichinwawo mukaka wacho iwoyo. Ndozvaakandikudza, but ane dzimwe nguva dzekutoti anotoipa fresh milk. Saka nyoka iyi iyo inorutsira mari mutabhu riri neimwe room, because akazongovakira imwe spare bedroom akabva achizoita kuti inge ichizova like a main bedroom, which means kuti imba yake ine main bedrooms maviri, but spare bedroom iyoyo haatombobvumidzi kana ani zvake kuti ange achipindamo imomo. Ndakangopindamo only 2 times after andibvumidza. Akatoenda neni kumba kweimwe n'anga, but noti n'anga yakamurombesa as ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonopiwa mushonga uyo wakanzi wainge uchazo expire within 24 hours. Ndokubva ndachizodzoka akaita kuti ndige ndichikurura nhumbi dzangu dzose, ndokubva achizondipa umwe mucheka wake waanomonera kana achida kuenda kunofidha nyoka yake. Takapindamo zvechokwadi, ndikaiona shato iyi yainge yakatozvambarara iri pane chimwe chimatress, because amutomborina kana furniture, mungori nekamwe katable ako kaanoshandisa sealtar yake. Ndokubva yachizotanga kufamba ikauya patainge takapfugama ikatanga kundinanzva tsoka dzangu, akanditi usavhunduka nekuti ndozvainoita, because iyo nyoka yacho ibofu yakapofomara. Ndokubva yachizotanga kunanzva zvekare tsoka dzake. Yapedza kuita saizvozvo ndokubva achizotanga kutaura kuti ndini ndakuunzira chikafu chako, ndini ndakuunzira, usanditsamwira, usandiruma, ramba uchingoshandidzana neni kana uchida kuramba uchidya uchiguta. Ndokubva achizoipa ropa riya zvekare nemukaka, but wainge uri fresh milk. Yapedza kunwa mukaka uya zvekare neropa riya yakabva yachizotanga kufamba ikabva yachizopinda mutabhu. Ipapo ndopa akatora umwe mushonga akatanga kukwiza mushonga uya pamaziso angu awa. Ndokubva ndachizotanga kutoona zvimwe zvinhu zvainge zvitori mubedroom zvakaita kunge zvivanhu zvisinganzwisisiki. Akanditi ndo zvinondichengetedza pamabusinesses angu uye zvekare ndo masoja angu iwawo. Saka akazonditora ndokubva tachizoenda tikabva tachizonodongorera mutabhu. Ndokubva ndachizotoona kutoti nyoka iya yainge ichirutsa mari. So ndo nyaya yangu mukoma. Let me tell you something. Inini ndiri munhu uyoyo kutoti handitomborina kana basa nazvo. Ini kubva ndichitori mwana mudiki, amai vangu vaigara vachingonditsura nekuda kwadzo mbinga idzi, but nemanakiro andakaita shame mukoma. Inini ndakanaka. Pane vamwe vakadzi vakanaka zvekuti you do not even deserve to get married. No, I don't, because murume wacho iye anofanira kuti ange achizondiroora anofanira kuva aine mari yakamboita sei. Zvimwe kuda
kana vakava VP vandine crush navo. So from high school ndaitozviziva kuti ndo upenyu uhwo hwandichararama as a slay queen, but mukoma kutaura chokwadi dzimwe nguva hana yangu inombopota ichirova. I am 21 and I was born and raised in Parktown. Pari zvino zvimama vangu ivo vanogara kukuwadzana, but me ndakaramba kuenda kunogara kukuwadzana. Ini kunogara ikoko kumavhu kuhuruva ikoko, inini ndinogara kunoko. Saka vanhu vazhinji vanongonditi Mimi Vibes, not a real name. Ndakazosangana nembinga iyi kuri kuInstagram. Aitofungidzira kuti ndainge ndiri muSouth African nekuda kwemahips angu awo andinawo plus neskin color. So ndakasangana nayo mbinga iyi akabva anditi wow, une 14k followers, where are you based? In South Africa. Ndikati South Africa inini manje. So ndainge ndatogara ndatoona kuti iye ndewe muno muzimu, because kana murume akangotaura neni immediately, that is when I will start to look at his profile. Ndobva ndaona kuti muZimbabwe ni here kana kuti kwete. Ndikabva ndatongoti baba ava vanotofungidzira kuti ndiri muSouth African. We then started talking. Please do not judge me and my girl, like uyo wandichati Tasha. At that time ndichizosangana navo baba ava, we were broke mukoma, and ndakazovaudza baba ava kuti ivo kana vachindida vanotofanira kutoti vange vachinditengera lunch. Vakanditi where are you exactly? Ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndiri kuWaterfalls. Ipapo zvainge zvakatodzvanya tainge tichitotsvaka chirumu chekurenta, because Tasha uyu ainge achidanana noumwe mwana walandlord. Saka mwana uyu ainge akangoti tinge tichingogara pamba pavo. Saka nekuda lack of respect, because inini respect handitomborina zvachose, ipapo hangu ndinotobvuma. Kana muchida kuona kuti handina respect, mukoma nasvika garai neni muone, ndopamunoona kuti idzi ndo dzinonzi nonsense dzemunhu. Ipapo takadzingwa kuita kunge imbwa mukoma. Ndisu uyo tichifamba tichitsvaka pekugara apa, mari tainge tisina. Nefriend yangu tainge tatozviudza kuti kana tikangosvika pamba pekuti landlord wepo anenge ari murume, kunyange zvikanzi mukadzi wake maybe anenge ari mumba, murume iyeye tinotongomuudza kutoti kana achitoda kunyange kurara nesu at the same time anotongorara nesu, angotipo pekuti tinge tichitongogara. Ndo patakabva tachizotanga kutaura nezvavo baba vacho ivavo vepaInstagram. Kana ivo vakatoshamisika pressure yandakavapa ndichitoti you need to come over so that unge uchizondiratidza kuti unondida. The guy came mukoma. When he came akabva andibvunza kuti ko unogara kupi? Apa tainge takangogara pane chimwe chibridge. Ingataurika nyaya yacho yekuti tadzingwa, hatina kana pekugara kana mari hatina. Takabva tatanga kutaura paya. Tichitaura kudaro akazonditi there is somewhere where I have to be. Kana zvichiita tinozotaura later on. Ndopanakabva ndamukumbira mari. Ndakamukumbira mari, and by the grace of God ngoma akandipa mari yakawanda. Ndo mari yandakazoshandisa iyoyo yekuti tinge tichizotsvaka imba kunoku kwandava kugara nebest friend yangu kunoku Cape Town. So the guy ndichangoti anogara kuBorodalbrook, like in that neighborhood where he is staying. Noziva nzvimbo yayo yekuti when you enter into that neighborhood, everything in the air smells like money. Munhu wekuti akatondishamisa. Kunyange paakandipa mari haana kana kuzomboita basa neni. Ndakatombotya kuti kasi this guy has dumped me. Sure, munhu andipa mari inotosvika kuma 1000 something US$. He is not even asking me kuti ndazosara nei. He does not ask for manudes sezvinoita dzimwe mbinga dzaunenge wasangana nadzo paonline. Iye anotongokutumidzira mari, because on top of that akanditumidzira zvekare imwe mari. I am talking about a guy anoda kuti ugare uine Brazilian manails uye zvekare nekungogara uchienda kushopping, and iye ane imwe sister yake ari kumhiri kwemakungwa. Saka I can even receive my gift kubva kwavari vatete ivavo, because vava kutoziva nezvangu. Like I told you kuti I am the main side chick. My guru variko zvavo vanogara kune imwe nyika. He gave me a whole room in his house, and it is very beautiful. Akanditi ndo room yako, because hazviita kuti tinge tichizoshandisa bedroom iyo yandinoshandisa nemudzimai wangu kana ari kunoku.
So the weird part about how it all started, because mbinga iyi haina kungokaruka yazongondiudza kuti babe, you know what, ndakaromba. No, it was a process, and he said kuti he trusted me akanditi musikana anoda mari, she can do anything for you. That is why she told me, because mari here, mari ndinoida, and I'm so faithful to a guy that gives me money. So one day when I was doing a bubble bath, right, just relaxing in lavender vibes, that was when I heard a voice iroro mukoma randakanzwa. The sound, it was like krrr, krrr, something that was moving inside of the wall. Ndakabva ndachizoudza mbinga yangu, iye ainge asipo, ndikati daddy, I think kuti giza renyu rinenge rikuda kuputika, because pane sound yandiri kunzwa. And akangondifonera akanditi, do not worry babe, everything is going to be okay. Sound yacho mukoma zvaisatomboita, because yainge ichita sekunge chinhu chacho chava kufema. Pandakanzwa chinhu chichifema, that was when he texted me akabva angotiti, that is my boy, ndava kutodzoka kumba. That is your boy? Voice riri kubuda kumadziro, now is your boy? Tell me what is going on. That was when I said to this guy, if you're not going to tell me what is going on and what do you mean kuti that is your boy, kasi une umwe mwana here ari panapa. Akabva achizogara neni pasi akanditi, baby, unoona zvinoitika, like kana uri mubusiness, kunyange uchinzi unenge usingadi, but unosangana nemamwe maproblems aunenge uchisangana nawo awo anozokonzeresa kuti unge uchizotanga kubetserwa nemaprofita. Iye anoti ndo kwazvakatangira, aitoendawo kumaprofita, achienda kumaprofita ikoko nekufamba kwenguva, ndipo apo paakazoona kuti upenyu hwacho huri kutongoramba huchitongowedzera, huchitongooma until the time apo paakazongodzwa neumwe muprofita kuti kana uchida kubudirira unofanira kuti unge uchibetserwa neimwe n'anga akapiwa mafone numbers. So that is what this guy told me. I mean, like, is it even legal mukoma? Hazvisungisi here kuti unonzi unogara nenyoka mumba mako? Hazvisungisi here kugara nenyoka inenge ichirutsa mari? Saka iye akangonditi, as long as you do not ask many questions, ndichangoramba ndichingokuchengeta. So guess what I have decided to do? Shut my mouth, and I have started even helping the guy, because kana kuri kunziwo kana akaneta, because hey, the guy anoshanda, ane mamaini mukoma, uye zvekare ane mamwe matracks. Munguva anokwanisa kutodriva track rake achitoenda kana kubeira uku ari ega apa. I am talking about a multi-millionaire. Saka dzimwe nguva anongonditi, you know what babe, I want you to go to my place, and when you have gone there, I need you to do a favor for me. Please mama, ndikukumbira kuti munge muchizoenda kunotora mari. Munongotora kamari, mari iyi muchasangana nayo pakati, but mari iyo kana maitora, pane umwe mucheka uyo uya wandakakurakidzai, munobva mautora mucheka iwoyo, mobva mangosunga mari yacho nemucheka iwoyo, like you just pile the money together, and then unobva wachizousunga nemucheka, obva wachizongousiya uri pafloor but mubedroom make. So that is what I did mukoma, sezvo ari munhu ari kundibatsira. I once told my friend about this, akanditi, iwe haisi satanism here, but I really do not care. Even friend yangu yakangonditi, iwe why worry, because the guy is paying for our rent, uye zvekare he helps us a lot, because dai ainge asiri iye mukoma, zvimwe kuda tingadai takatoita zvemabhonda, zvemastreet kid, because ipapo tainge tisisina kana plan apa kumba akudzokereki zvekumhanya. Mama vainge vakanditi, iwe uchadzoka uchikambaira iwe pano. Saka kuna mama hazvitoiti, handikwanisi kudzokera, ndichazotodzokerako kana kuri kunzi zvangu zvinenge zvanyatsokuita. Kana foni yandinoshandisa, vanhu vazhinji vanotoshamisika kuti iwe unoshandisa foni inodhura kudai so. Right now ndakatonzi ndichazototengerwa motikari. So that is my own story. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe.
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoko kunyika yavatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Izvowo ndozvakaitika mumhuri umo mandakaberekerwawo. Ndakakurawo ndichirerwa nabanguru, but banguru vane zvavakazondimanikidzira kuti ndinge ndichizoita navo. Saka banguru vangu ava basa ravo iro ravanoita, vanoita basa remaboreholes, uye zvekare kambani yavo mukoma iri kusangana nemachallenges because vanoti kana vakawana client kana kukaendwa ikoko then pakazocherwa borehole, that borehole will just collapse and it is not normal zvachose, hazvisi kana normal. So mukomana zvakaitika I think kuti ndo zviri kukonzeresa ipapo pandainge ndichiri kuma 16 or so, pandainge ndiine 16 years, ndipo apo pandakabatsira banguru. Takabva tiine umwe mutumbi, but mukadzi uyu akatovigirwa kupurazi kwavo. Mukadzi uyu mukoma takatoenda tikanoba chitunha chake kumochwari. Saka mukadzi iye akangonzi ainge ari wechirudzi uye zvekare ainge asina hama. Ndokubva tachizongoba chitunha chake kumochwari, tikabva tachizodhiraivha usiku hwose tikaenda tikabva tachizonochiviga kupurazi ravo ivo banguru. Makore acho iwawo vaiita mari, but I think kuti zvinhu izvi zvakapanduka, ende kana kuri kunzi zvakapanduka hazvina kupanduka izvezvi, zvakatopanduka ipapo pavakazonditora vakaenda neni. Chinongondirwadza mukoma ndechekuti ivo banguru ava hakusi kunzi vainge vasina vana vatori navo, vana vakomana, vamwe vainge vatori vakuru kwandiri, but vakasarudza kutora inini. So ndine zvimwe zvandinongosangana nazvo mukoma mukurarama kwangu. Ndinokwanisa kungoona kana munhu anenge akamira ari kumberi kwangu, munhu uyu anongonditarisa obva atanga kuchema, obva anyangarika. Saka what is confusing me is haasi munhukadzi but munhurume anotongomira kumberi kwangu akanditarisa obva atanga kuchema. Saka ndo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, like in this case what exactly am I supposed to do. Ndozviudzawo hani kuti izvi ndo zvandakaita nabanguru, ende kubva ipapo ndo pakangotanga kungomawo upenyu. Semunhu ane mari hazvizooneki kuti zvinhu zvakavaomera, but nekufamba kwenguva unotoona kutoti ya zvinhu zvakaoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hanzi ndodawo kungoziva kuti ndozvifambisa sei. Ndo zvatakaita izvi inini nabanguru. Takanoba chitunha kumochwari tikabva tachizoenda kumusha. Taenda kumusha ndokubva tachizonochiviga. Hanzi guva racho rainge ratogara rakacherwa, uye zvekare takaendako chitunha ichi chainge chisiri mukofini tikabva tachiviga ikoko. Vakazopedza kuchiviga hanzi mangwana acho makuseni because process yacho it was very slow, ichitungamirirwa nen'anga yavo. Ndo imwe message yavakatumidzira iyoyo. Hanzi ndozviudza aniko, hei panoti netsei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana. Ndingati ndiri musikana here naye mukoma, handisati ndaroorwa hangu but ndatova nemwana wangu 1. Saka inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndakamitiswawo nastepfather vangu. Apa stepfather vangu navo vakazotevera zvavo mama vangu. Mama vangu ndo vakatanga kuenda kumheri kwemakungwa, then tikabva tachizosara tiri kunoko, but stepdad vainge vari kuSouth Africa vachibatsirana namama kuti vange vachishanda. Mama vangu vakarwadziwa when she found out kuti ndainge ndava nepamuviri, but hakuna anozviziva kuti nhumbu iyi ndeya stepfather vangu because vadzoka kudaro mukoma, pakazongonwiwa doro. Takaita kamini brai inini nastepdad vangu nemasiblings, ndokubva tachizongorara tose. Takazotongomuka mangwana acho makuseni, we were sharing the same bed. Tikabva tatoona kutoti basa
tainge takatoribata the previous night ndokuzobatira pamuviri kwandakaita. Saka ivo vakangonditi pomedzera umwewo mukomana. Saka mukomana uyu anotozviudza kutoti iye atova nemwana but haasi mwana wake, ndakaramba kugara naye, so I am also preparing kuti ndige ndichizoendawo kumheri ikoko kwemakungwa. I'm just waiting kuti mwana uyu ange achizongokurawo zvake, but ndo zvakaitika. Now I am scared kuti kana ndikavatevera hapana here zvimwe zvichazongoramba zvichingoitika pakati pangu neni nastepdad vangu, uye zvekare kana ndikazonogara navo ikoko, what am I supposed to do so that mama vasazozviona kuti pane zvakaitika pakati pangu nemurume wavo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Mashura makuna chaivo, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.